Daí, Madureti Shongo, Vizi Ashika, tinokutendai my way, ndirikuita kuzviona mufiriji, zvino ndirikuita tinoshandiswa sei, dispensari yacho ndo dispensari, kuapa matitiko nai vasikana apa ndo vanobuda nemvura here, mandigonera chishongo, Florence, my way. Hey, saka manje. Thank you so much. And you know what? I was delivered, signed, sealed. I was I was a crack, a scratch. Takuda kuti titoisa zvinhu zvese nezvisingaiswi mufiriji. Tongoisa. Firiji yakakura. Aiwa, iri worth it. Tatenda.